chiro chami indonzi lakho muchinyanga yakaitika ndekuti ndikadedzwa namukoma wangu iwe nyaya yako iri straight forward iwawirire ndakadyiwa gadeni simple iwe hanzi uchikomba mukadzi wacho akumana muno mutraining yatikuisa vana ka ngavaine musoka pichi kana munetipo yechifambi chikubika vanzedza chikomba sei mati chikomba wati une makore mangani mwanangu? Wapona wanzise watiwo chikomba iki wakalala naye unakulala naye chikomba chinosewa chikomba iwo pamatanga udanani proof yacho kunayo mufoni yandaishandisa ndeyeshamwari yangu aigara kutopusika arambidzwa kuuya murungu wake shamwari yangu sifoni aisenza ndeyeshamwari yangu shamwari yangu arambidzwa kuuya proof munayo ndipei proof iwe uri chikomba iyo mbana iyo shamwari yangu wacho arambidzwa kuuya nani nemurungu wake totomuda iwe uri chikomba iyo uri chikomba ya vari kutaura kunyepa taura tinzwe saidi yako nyepa nekuti nyaya ndikangoiri kana ndaakutongoinzwa kuti hanzi ndo zvawaita handina chakaratidza kuti ndabatwa kana kuti nyaya iri kungonzi ine mameseji emusikana wekushopu. Unogara kupi? Ini ndinogara kunonzi kufamu kwaKwainona. Kwainona kune vanhu vesize yako vakawanda zvakadii? Size yangu variko vanonyanya kuwanda. Sei wewe wega niwobva unongedzwa panyaya ino? Inini chinoitika ndechekuti ndinotambira kumashops kwaMichael. Chete kungoenda pamashopu paMichael robva upuwa mukadzi womunhu kwete musikana. Ya nyaya ikaitika ndeyekuti inonzi zviri kunzi musikana wemushopu anodanana nemunin'ina wababa vari kunzi avo. Saka musikana wemushopu achibvunzwa hanzi akabvunzwa kunzi kumameseji ndoani, akati ndamaiguru wako vanenge vachitaura naBlessing. Ndo manzwira andakaita. Iwo Blessing kuwanikwa uri mukati menyaya iyoyo ndo pakipa wapinda ukama hwako hwakamira sei pakati pomusikana wemushopu naamai ako? Musikana wemushopu ndagara ini ndinotowirirana naye. Bata zvakanaka. Kuti nyaya dzako iwewe dzizopinda mukati mevanhu vaviri ava uda kuziva ukama hwenyu kuti huri sei. Nyaya dzako iwewe dzapinda muvanhu vaviri dzaamai avo naBlessing, iwo uri kupinda sei pakati pevanhu tuwa? Ava ishamwari yemusikana wemushopu. Inini mushopu imomo ndoma ndinotandarirawo. Unotandarirawo? Namba dzefoni dzakapinda dzataura naamai ava ndedzani? Namba dzefoni dzakataura naamai ava dzakati idzo meseji foni yarambirwa nani nomunhu ari kushopu. Foni yacho namba dzake dzakapinda mudzimwe meseji ndedzani? Handisati ndazoona. Naiwe shamwari wanga wakateerera amai avachitaura? Ndandakateerera. Vakuti uri chii? Ndiri chikomba. Uri chikomba? Saka iwe unofunga vakadzi vese vari muno vangabvume naye kuti murume uyu ndakadanana naye vasina kudanana naye? Ya. Wanyanyonaka chiwe iwewe chounganzi nomukadzi womunhu uyu kana ndikawanikwa ndichinzi chikomba? Ndizozivawo ivo. Muona vanhu vekuvhiriji pepa uyu kumanzi Blessing uyu andinochirisa bhugwa chaaenda kumashopusi nasisi dadhina akanosamuna mukomana achinza kudira kudanira sabhu akaramba kuuya akajeka akazoita zvikuzoita zvekutsvaga kuti simba kuti azokuwa samoni pakaya mutemeri kumwe musamoni
Andina kuramba kuya ndatuma neburungu. Pesa kuno. Yacho nezvayo. Sakuta nyanza yatina society atiri kwa ground. Ichitoitika tichiona ndau yenese. Itauro ndau yake. Ndikona munoona. Zvino amai ava vari kuti uri chikomba chavo. Ndokutaura kwavari kuti amai dzokeredzai pamwana kunzwa. Chikomba changu. Hando azvinzwa. Ya kuzvinzwa Saka ndozvinzwa. iwewe uri kuti abaya vakayangozvifumura pane muruwa kuti uri chikomba tinodanana. Ya zvinhu zvavaitaurawo kubva kumashure. Ndofunga ivo vaitondishandisira mafoni akawanda. Vanorwara here kana ukavatarisa amai? Havarwari. Havarwari. Kati amai nekukisi makaenda mukisa uyo sekudanana kwamaita muzvigona. Bozi ari kuramba. Mahambokisa nei? Isusu tinodanana February. Atimbonyatsoona nabhozi. Atimbonyatsoona nabhozi. Ndoda kuti mamessage. Tenda kumunda. Wene mamessage. Anawo ndiani wenyu? Chimwe yangu funga kuti dito nomumakanga singa. Wene mamessage. Munesha kana zvakaita nyaya yake. Unoona ndakuta tipaze kuti unoona kuti uzotsumira kushuru. Vanotsiga zvakaita zvakaita. Muona musikana anza hapo arambisa kuya nyero basa. Iye musikana ipaakata kwasabu. Akati kuti tiripo isi titoita kuti kutonga nyingomana. Akabva aramba kuya pakasamuno kuisa sabu akaenda. Kuyakaramba kuyo. Ndinauramba kuya. Kuya musikana umushoku tibvunzisa tikaungana. Musikana batini kupi nokupera koti bina ino witness yevanhu avaendendi. Nasi ndikuzonzi vanhu pawauya muno. Musikana akuza. Gazi manzwa mubvunzo wangu. Ndabvunza amai apa. Kuti inini zvisizvo ndikuzvizivisa pangodzi message. Ndati message ngaiwe. Amai ava kuti ishamwari ndati chichinya ishamwari yangu. Ndati ishamwari yenyuwa. Ndakati ma message ngaawe. Hanzi akatodelete. Saka zvakutodza pane chitoda kuona munhu anechi. Boza ndikona kumuchajawo. Ndisakuona message. Inini mangutobvuma kuti ma message anga aripo. Ende pane munhu akabvuma kuti ndinoona ma messages. Saka inini ndinomuchaje chii bozi. Umbo uripo ma message. Makarara message. You see? Noma tsikuya kuti vanhu vatsvage mari. Toda tangible evidence. Zvinhu zvinobatika, zvinoba kuti chi? Vanhu vese ndachaja panapo. Wakaona tangible evidence kunyepera. Uye haana tangible evidence. Saka paenda ati undokokise unozvigona akakama. Amai, ndaurikise mambo kisa naye. Hamuna. Hapana evidence. Ndoda kuti mudzoke musi wa2. Chikomba nachiona. Funga pachitawa nyaya kai. Musikana wokushopu chimubvunzisa kuti vaitaura ipi mamessage. Musikana wokushopu akaramba kuti atinobhirira mamessage. Vaita zvekufona. Ndosanga ndachinini ngapawa ichi. Kuti iwewe manje. Iwewe naava munozivana here. Mabva kumwe chete. Iwe kuti aizi vaifona. Ava kuti mamessage takaona. Saka ina ndisikuziva kuti uchizwi ichi panapa. Inini iwe go and put your house in order. Boya nechi evidence inobatika. Ini magariro amakaita anobva ndiratidza zvimwe zvinhu. Munika kuita kamunako kuti mabata chikombo kari kurwashi. Ina handiswa kuita izvozvo. Wene evidence tangible. Mazvita munaniswa tu iwewe ya uchiziva kuti chikomba. Inini ndakatobata chikomba. Chiisire kafomo makaita denderedzwa munozokarapa. Kemunhu. Naniswa afowandira. Polisi akata nyaya yenyu ndiani? Soro mbutawa. Yani temere. Enda unopa samoni. Musikana. Mupei samoni awe. Musikana womushopu ari kuramba kuya. Inzwa wakashamai. Alright. Iwe sumuka iwe. Sumuka. Enda unosaina mombe 4. Enda unosaina mombe 4. Sumuka. Unosaina mombe 4. Kurumidza udzoka. Gara. Ndoda musi wa2 tuve nemombe 4 wazinzwa. 250 pamombe. Are you happy? Are you happy? Zvaita sheda yekumba. Sungaika asiri izvo shamari. We don't do that no. Tonoda tangible evidence. Ende muna musi wa2 bvisai mombe 4. Iwe yakava kuda mombe pasina evidence. Vane munhu akaita
Unamza tu.